Jesu wangu mudiwa Dino uya kunewi Mananda andibata Chiripota pupuli Tiwike mupone sida Nakara panyarara Uno ditungamira Kumbushawe kudenga Timwichidzi wiriro Akuchina zechimwe Usadisiendega Tenzimbundi batsire Dosimbira kunemwi Rubatsiro jerwangu Udifukite ininge Mapapiro enyu Dimbi Kristu ndinoda Zvesezo munondipa Simudza waputika Rapanyiwa norara Zita renyu royera Ini ndega ndashata Ndazara ngezvitema Mwazara ndinembutsa Kundembutsa kundemwiwe Kuchenesa ini rega Uzondirapa moyo wangu mukati Zvetsimere upenyu Pinda mumoyo wangu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu Zvetsimere upenyu Pinda mumoyo wangu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu. Mangwanani akanaka vana vaMwari. Tinotenda Mwari nezuva raatipa kuriona richibuda inyasha dzake. Nhasi uno tiri kuverenga kuna Luka chapter 13 verse ya 6 kusvikira 9. Zvino akataura mufananidzo uyu. Mumwe munhu akanga ano munda wakanga wakasimwa mumunda wake wemizambiringa. Akauya achitsvaka muchero kwauri akaushayiwa. Ipapo akati kumurimi womunda wemizambiringa, tarira, ndauya makore 3 ndichitsvaka michero pamuonde uyu ndikaushayiwa. Uteme unotadzireiko pasi? Akapindura akati kwaari, Ishe, muregei henyu nhaka kusvikira ndichiurimira nokuisa mufudze. Kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingazobereki mungazotema henyu. Mwari aise chikomborero pakuverengwa kwezwi rake. Musoro wedu wenyaya wamangwananano unotiyo Muregei Nhaka, spare him or for this year also. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, neshoko makarayira zvikamira zvakasimba kuburikidza neupenzi hwokuparidzwa kweevhangeri anotenda achaponeswa. Komboreraiwo nyaya, rudo rwenyu rwe pamusoro pedu tose, tigadzire kuya kwenyu kunokasika kwaswedera kunotyisa zvakadai. Muzita raJesu ari tenzi wedu, amen. Bhaibheri rinoisa pachena. Mumwe munhu wakanga aine munda wake wemuzambiringa. Mukati memunda wemuzambiringa akadzvara muonde. Iprivilege yedu vanhu vaMwari kurarama. Mwari haana kutiita kuti tigare pedu tega sevatendi, asi takagara mukati mavamwe, nekuti mazambiringa anogona kutanda achiwana sapoti yemuonde. Terera munhu waMwari, no man is an island. Mawakasimwa inyasha dzaMwari. Saka muonde waiva munda wemuzambiringa. Muridzi wemunda achitarisira kuti achawana maonde panguva yakatarwa, nekuti muonde uyu waidrowa kudya kubva muvhu. Muonde uyu mvura waiwana,
hapana kunyangwe nechimwe chawaitaira. Vanotaura vanoti, hama dzangu, muonde unogona kuprodusa mafruits 3 times. Mwari atibetsere. Saka muonde uri productive by nature. Saka waitarisirwa kuti uwanikwe uine michero. Azvidiwe mukati mekunamata kuti vanhu vasabereka zvibereko zvemweya. Chinova chirwere pamweya kusabereka. Mwari atibatsire. Kana tichiti tinoziva Kristu, takafanira kuva mionde inobereka. Uyu waitarisirwa kubereka 3 times per year. We must bear fruits individually. Tinofanira kuva vanhu vanobereka zvibereko umwe nomwe wedu. Asi maonei pamfananidzo uyu, muridzi wemunda unoexpressa disappointment yaanawo. Anotaurira anorima, the gardener, anoti, tarira, ndauya makore matatu ndichitsvaka zvibereko pamuti uyu ndikashaiwa. Unotadzireko pasi? Muteme. Muti uyu uri useless. Wakatovharidzira pandaikwanisa kutoisa magrapes. Unotadzireko pasi? Muteme. Mwari wekudenga atibatsire. Saka 3 years waifanira kubereka, uchibereka katatu. Waidero wakabereka 9 times, but hauna chawakaproduce. Saka muridzi wemunda is so disappointed. Handizivi hangu vanhu vaMwari. Muridzi weupenyu hwedu anofadzwa nesu here? Anofadzwa nezvatirikuita here? Anofadzwa nemashandiro edu here? Anofadzwa namararamiro edu here? Hatisi kudisappointa here Mwari anotipa upenyu hwokufema, anotipa zvikomborero zvakasiyana siyana? Mwari atibetsere zvaifanira kuitika kuti isu tifadze Mwari pane chose chatinoita. Apiwe mbiri tibereke zvibereko, iye agokudzwa nokusingaperi. Uyu gardener anotaura mashoko ekudemba nekukumbira. Anoti, muregei henyu nhaka. Spare Elohim for this year also. Muri kuona here kuti haasi kuti muridzi wemunda ari wrong. Ari kuti in as much as the owner of the field is 100% right, but uyu auya kuzomiririra. Muregei henyu nhaka kusvikira ndichiurimira zvakare, ndoutimbira, ndouisa manyuwa, ndoudiridzira. Kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingazobereki mungahoutema henyu. Munoona here vanhu vaMwari kuti gardener ari kuplaya basa raJesu Kristu munzvimbo tsvene-tsvene, kumiririra iwe neni kunyangwe tisiri kuswedera pana Mwari. Ari kuti, kwanhaka Mwari muregei, kwanhaka Mwari ndichamucultivata, kwanhaka Mwari ndichautimbira munda, ndichautimbira muti uyu, kwanhaka Mwari ndichaisa manyuwa, kwanhaka Mwari ndichaudiridzira. Kana ukabereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingazobereki mungazoutema henyu. Nyasha dzinaishe wedu Jesu Kristu kumutadzi dzakakurisa. Nasi pawaverengwa pakati pavapenyu, ukati ndiwe uchirova mapress-ups, uchijoga, uchiita zvese, pane akumiririra. Akati, kwanhaka Mwari, Jacqueline naJosephine varegerei, Timothy na Titus vaitirei nyasha. Kwanhaka Mwari vaitireiwo nyasha, vanzwirei tsitsi, varegererei. Pane achema
akati siya nimbovapai mukana, vapei nguva, vapei Mwari kwegore rino kuti pamwe vangaisike pahasha dzenyu. Kwanhaka Mwari vaitirei nyasha. Murikuona kuti the keeper is committed to do everything for the tree. I wonder kana mutu uyu uchiziva kuti wamiririrwa zvakadai. Vamwe vedu tinongoti chero zvazvaita tararama nekuti tine kodzero. Haisi kodzero yedu kurarama vanhu vaMwari, inyasha dzaJesu Kristu. Vamwe vedu vanoda kuwana credit yezvavasingafaniri. Hama dzangu dzinodiwa, zvese zvatiri ndiJesu Kristu. Kuenda kubasa inyasha dzaMwari, upenyu inyasha dzaMwari, utano inyasha dzaMwari, zvese zvauri kubudirira mukati meupenyu inyasha dzaMwari. Asi pane akumiririra ati kwanhaka Muregei hakusi kurwara chete kunouraya. Nguva kana yakwana unogona kufa usina kurwara. Zvinotsvagwa nedenga mangwananano ndezvekuti uone kuti am I productive? Chii chandati ndaitawo kurakidza mbiri yaMwari? Chii chandati ndaitawo kurakidza kuti nyasha dzakandiwana? Ichokwadi upenyu ndinawo, ichokwadi utano ndinawo, ichokwadi imba ndinayo, ichokwadi pfuma ndinayo. Ndezvipi zvandati ndaitirawo Mwari kuti aone kuti for sure I am a fruitful tree? Mwari atibetsere. Be thou fruitful, my dear brothers and sisters. Tinofanira kubereka michero, tisazvikudza, asi ngatipei mbiri kugwayana kuna Ishe wedu Jesu Kristu anoti kwanhaka mumirirei. Apo tiri kutanga gore riri kuenderera mberi vanhu vaMwari, tinofanira kutenda Mwari, tinofanira kutenda Mwari, tinofanira kutenda Mwari kuti kuverengwa pakati pevapenyu inyasha dzamandiitirawo Mwari. Tinofanira kutenda Mwari kuti Mwari upenyu hwandipa anditimbira akadiga around me kuti zvimwe ndingavawo fruitful. Mwari wekudenga ndinofanira kumutenda kuti utano hwandipa, ifertilizer yaaisa, manyuwa yaaisa, kuti tive vatano, tive vapenyu, inyasha dzinoshamisa dzinobva kuna Mwari. Thank God for watering over you. Mwari ndiye ari kukudiridzira, zvichioma, zvichirwadza, korona dzichiuya, dzichizorora, pati denga rakudiridzira. Tenda Mwari. Thank God for the dresser. Ngatitendei Mwari nemurimi uyu anoti kwanhaka Mwari muregerei, kwanhaka Mwari ndichaudiridzira, kwanhaka Mwari ndichautimbira, kwanhaka Mwari ndichauisa manyuwa. Mwari ngakudzwe nekuti inyasha kuti tive zvatiri. We need to praise God for the ministry of Jesus Christ in our lives. Jesu abata basa, hanzvadzi yangu, kubhluma kwauri kuita, mafuta achibata, inyasha dzaitwa naJesu Kristu. Mukoma akafambiro kako neutano hwauinahwo, inyasha dzaitwa naJesu Kristu. But hazvipereri ipapo. Denga riri kutsvaka michero. Kana denga rakuda michero, richaiwana here? Goreba pasina chaitwa, tichingorarama semaspectators. Goreba kusina chaitwa, tichirarama kunge vanhu vasina rwiyo mukati memwoyo. Goreba kusina chaitwa, vazhinji vachiita zvavanoda havo. Mwari ngatinzwire tsitsi, tizive kuti pane murevereri umwe chete pakati paMwari navanhu, ndiye tenzi Jesu Kristu, ari kuti kwanhaka Mwari regerai muti uyu. Munoona parable iyi haiperi kuti tizive kuti muti wakazobereka kana kuti hauna kuzobereka. Iri open ended. Mwari ngaatibetsere zviri kwatiri kuti tinogona kupa chisungo. Mwari kwegore rino ndibetserei ndikwanise kubereka zvibereko. Mwari kwegore rino
ndaenjoya mabenefits enyu ndisina chandakudzorerai. Nditenderei Mwari ndimboitawo zvinokufadzai. Fadzaiwo Mwari Baba pamaitiro enyu. Fadzaiwo Mwari amai pamaitiro enyu. Fadza Mwari mwanangu pamaitiro ako. Gore rino rarama upenyu hwakasanduka, and all together changed life, because Christ has done much, exceedingly abundantly much more than you could think or imagine. Mwari ngatibatsire timbomuitira basa. Count your blessings one by one. Ugoshamiswa nezvikomborero zvawaitirwa naMwari. Kwanhaka Mwari Muregei, kwanhaka Mwari imbomuregerai. Pane atsika rufu pamusoro pako kuti zvimwe ungaberekawo zvibereko. Mwari atiitire nyasha. Titi tiri pano tinodawo munamato. Tiri pano tinodawo kukomborerwa. Tiri pano tinoda kuendesa shoko renyu mberi. Tiri pano. Chicha uchachengeterwa naMwari, nai mutendi wangu. Chicha icho chauri kuchengeterwa nedenga. Chicha icho chaicho chaangati uyu muti une basa. Mwari ngatibetsere vanhu vaMwari tiwanikwe takachengeterwa basa rekuponeswa kwedu nehama dzedu. Ngative fruitful mune chose chatinoita. Titi Jesu Kristu ugaro hwenyu ngahuye mukati medu. Motipa simba rekukuraramirai. Tobereka zvibereko zvomweya zvinoisa kuupenyu usingaperi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda pamangwananano nekuti mutsa mumvuri worufu, nekuti pepusa mumagariro namararamiro. Kwanhaka Gadhina ataura, muregerei kwanhaka Mwari. Ndichautimbira, ndichauisa manyuwa, ndichaudiridzira. Kwanhaka Mwari muregei. Usi mukana here unoshamisa Mwari wamaitira umwe noumwe wedu kuti tiverengwe pakati pavapenyu. Tinokutendai nerudo rwenyu kuburikidza nemwanakomana wenyu Kristu Jesu, murevereri nemumiriri wedu pakati penyu Mwari nesu vanhu, kuti shuwa hamufadzwi nekurarama kwedu tisina michero. Chitibetseraiwo tirarame zvinoita kuti mufadzwe nesu. Michero yedu ipangidze kuti tinoiwana nekuti takasimwa mamuri. Nyasha dzenyu Mwari ngadzitonge kuna baba, dzitonge kuna mai, dzitonge kumukomana kumusikana. Tizive sei taverengwa pakati pavapenyu. Nyasha idzi ngadzitibatsire kudziimba kuhama neshamwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni kuna vose, nokuti wandiburitsa mumatope, wandimisa padombo, nhasi wandiparwewo mumwoyo rwekukudza. Haleluya. Tinotenda nebasa raishe wedu Jesu Kristu kumiririra isu kunyangwe tisiri chiro pakati pedu. Tibatsirei Mwari tinzwisise kuti favor iyi ngaitambirwe namaoko maviri. Kana mouya kutusira venyu, tiwanikwe takabereka zvibereko zvinoisa kuupenyu usingaperi. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve. Andiburitsa mumatope, andilisa ine paromwa. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andimisa padombo petro naye, masiko angu asimbiswa pano. Andizongoputike ndire pano,
Amirandi Sofika Chiremba Andiburi Samumatope Andinisa Inipadoma Nasi Andi Pario Umoyo Rekukunza Hallelujah Andi Pario Luchare Rukuza Noru Imba Usikunye Sikati Oyo Wango Wasarane Rufaru Ichazo Kunza Mununuri Wangu Jehovah Andiburi Samumatope Andinisa Inipadomo Nasi Andi Pario Umoyore Kukuza Hallelujah Dicha imba tsitsi zake kuneni Jene kunaka kwake kunyewese Dicha zoimba rupone sokwese Kakayawese basimile mwari Dicha imba tsitsi zake kuneni Jene kunaka kwake kunyewese Dicha imba rupone sokwese Nakawese wasimile mwari Andiburi Samumatope Andinisa Inipadomo Nasi Andi Pario Umoyore Kukuza Hallelujah Andiburi Samumatope Andinisa Inipadomo Nasi Andi Pario Umoyore Kukuza Hallelujah Nasi Andi Pario Umoyore Kukuza Hallelujah Nasi Andi Pario Umoyore Kukuza Hallelujah Kufugane kunaka kwenyika iyo ndicho shika kowira na titi ndichamira nabu honesi ndichawa nenyere thiere ndichawa nenyere Chiremba mumane ruzuba rowira Nomukanda pone swatowe kumusha Ndichawa nenyere tiere Ndichafara kuona usu wa Jesu Ndomuparo kudzo narini Shichandi fadzamu mushowe Ndarama kutindi kawana nyereti
Ndichawa nenyere Ziere Chiremba Mumane Ruzuba Rowira Domukanda Pone Swatowe Kumusha Ndichawa nenyere Ziere Ndichawa nenyere Ziere Chiremba Mumane Ruzuba Rowira Domukanda Pone Swatowe Kumusha Ndichawa nenyere Ziere Ndichawa nenyere Ziere Chiremba Mumane Ruzuba Rowira Domukanda Pone Swatowe Kumusha Ndichawa nenyere Ziere Ndichawa nenyere Ziere Ndichawa